Peter ukutanga chitsauko 3 verse 7. Saizvo zvavarume garai nevakadzi venyu nokuziva muchiti mudzimai mudziyo muduku kwamuri. Imwe nguva ukaona vanhu vanyarara, vanhu vachita seunge haazvave right, usafungidzwe kuti haazvanaka. Nokuti imwe nguva vangokujaira betsi, vanhu vakungoti ando zvari regai akadaro. Hakusi kuti vakugarika newe, but vanhu vangojaira vakungoti siyai zvakadaro, because vanoona kuti kugara vachinetsana newe nguva nenguva hazvinakidzi. Wangoregwa, hakusi kuti zvave right kana kuti wave right, but kudzidzana futi kwakanaka. Tisagare mukati meabuse nenge rekutoda kugarisana nemunhu kwete. Unofanirwa kuziva muganhu, unofanirwa kuziva izvo zvakanaka nezvakaipa. Usatsamiriswe bakatwa uchivimbiswa kuurawa woti kwai ndinogara. Haanda mujaira munhu wangu, ndozvaanoita. Anombofuma achipopota but achaita zvakanaka, anombondirova but ezvine zvaasanyanyi kundikuvadza. Takafanirwa kuziva kuti upenyu hunoraramika kamwe chete chete. Garai zvakanaka, ngatigare cheremekedzana, chiziva kuti Mwari anotarisa magariro atinoita. Garisika newe. God bless you.